pambika dara mabutasi pambika dara mabutasi sasa kama mtoa sasa dara ni shwari bila kashaba kwa bila mashaba kwa nini mara basi mimi ni nyaya ndao yanayo pano nyaya chi mgorera 2024 baba wa Peter Mashawa na Victor Mashawa mwana wake. Victor akaenda pa Nyangani radio achidaidzira kuti anokwanisa kugadzira marampa anotora mvura kuisa chero panzvimbo yaunenge uchida. Saka ini musi wa 1 July 2024 ndakaenda kuna Victor ndindomuona ndinyase kunzwa kuti zvinofamba zvakadini. Ndichokwadi ndakasvika varipo vese baba nemama ndikaudza nyaya yangu. Vakati zvino iwe uri kufunda kuti tiite sei? Ndanda kuti chokwadi mundiitire. Danzi ndikavabvunza ndikati ini saka ndoda kuti mundiudze kuti imari kanzi aiwa tigone kuti tikushaje mari panguva iyi, asi tinotanga tasvika panzvimbo ndokwanisa kundichizwa kuti zvinoda mari uye saizi yemapambo. Zvakanaka kanzi saka isusu tinoda $40 kuti tinge tichitsvaga motokari inokuisa kumba kwako. Ndakabudisa $40 dzangu ndikavapa. Kanzi toenda here nhasi? Ndikati nhasi hazvikona, hazvisikuita apa ndichatozvinezvakuda kumboita mozondifonera. Ichokwadi pazuva rechitatu yaiwa mandi, zuva rechitatu wakandifonera kuti tava munzira taakuuya. Wakasvika varume avo ndikaenda navo panzvimbo pandandikutarisira kuti mvura ingatorwe. Wakatarisa wakati hazvochokwadi mvura iri yako panapa taona yakanaka inobuda zvakanaka ende haiperi. Saka toenda hedu kumba todini totaurana zvatichaita mukushanda kwatichaita. Tasvika pamba wakanditaura kuti mvura kuti isvike pamba panapa ichada kushanda nemarampa mairi nemadhiramu 210 liters mairi. Saka mapambu mairi yayo achadaidzira mari inoita 1,200 ende zvichasanganisira nelebha yedu. Ipapo ndo patinogumira, hatina kumwe mari tichazoda. Asi pamadhiramu unogona kushanga uchizvitengera wega, kana zvazoshota zvakaita semausipipe achitengi unozvitengera wega. Ndo takabvumirana ipapo. Ndati haiwa pakanakisa. Isusu pari zvino tine basa rimwe ratiri kuita mune wano kuna Nyarumo. Saka kana tichinge tapedza basa iroro ndikuti tizokwanisa kuuya tichikuitira. Ndikati hazvese hapana chakaita. Patapana nguva saizvozvo. Saka isusu tinoda kuti patiri kupedza basa rekunyarungurwe tinenge tiupedzawo kunge tirikugadzirawo zvinhu zvako izvi zvatinoda kushandisa marampa mbuya. Saka ndikukumbira kuti uine mari yawainayo imbonge ichitibatsira kuti nhorwe dzedu dzakada kuti toda kumhanya kwaMutare kana Rusake kwatora masimbi atinoshandisa. Ndikati zvakanaka. Ndatora mari yangu inoita $300 pandawapa. Ndikati muite basa rechimbi chimbi nokuti inini panguva ine dai ndagona kushandisa mvura iyo ndakatarisana nechikoro chekuti ndikwanise kuzonge mwana achibhadharira neform 4. Vanzi alright, hatinokuita faster. Ndatora $300 zangu andawapa. Kanzi ndikati pane zvimwe here zviri kudikana? Kanzi izvozvo kana zvangodai zvangoita. Ndikati right, asi mimi muchibva panapa muri kuona basa ringatitore nguva yakaita sei kuti ripere. Kanzi pa 1 week wakwanisa wakwanisa kulaina faster makombi pa 1 week basa rinopera. Ndikati pakanaka. Zvichokwadi panguva iyoyo varume vakabvamo. Ndikati inini ndanyanya kubvunza futi mubvunzo nekuti mari yekuti ndizokubhadhara kusvika pa 1,200 yatabvumirana ndinenge ndoda kuzotengesa mombe. Saka ndikuti ndizotengese ndapa pressure mari kuti tapedza basa mari mwari pano. Saka ndakugara ndakagadzirira. Kanzi kuchokwadi unenge watogona. Svibva ipapo ndikati inini kana mabvawo pano mukanzwa bhaya ruda mombe ndinongomudirector kuti ndiri pano. Inini kana ndangomuona ndinochingotaura kuti zvaita. Kanzi alright. Ichokwadi varume vakangoenda mazuva mashomanana vakandifonera. Kanzi taona bhaya kuno chekutanga kungati mombe kana taona bhaya inonge ichidaidzira pakati inonge ita 600 mamiri yakaita tinozongotaurana hedu zvimwe asi 600 ndiyo yandinoda pamombe yangu. Vaibva vangoenda. Kanzi alright. Vakandifonera kanzi bhaya tamuona. Ndikati alright. Kanzi senda mapikicha emombe. Ndikati handisati ndakwanisa kuti handina foni inokwanisa kuti ndibaka ndichatsvaga nondiiti. Kanzi alright. Mazuva mashomana kanzi bhaya kuti shupa. Ndikati ndazoitawo laki ndaona munhu afamba waruda mombe. Saka tawirirana mari yapo 600 yandandikuda zvaita. Alright. Saka ndakutochema kwamuri kuti mimi mundichimbidzire kuti basa rinozi mari ikazobuda kuti ndizoiunganidze futi inozondirosa. Saka itawo izvi zvokuti ndichifasta. Kanzi alright. Pamazuva mashomanana akazuva kuti tazofona. Kanzi takuti takugadzira takuuya. Ndikati auya henyu. Muripo pamba? Ndikati handiripo. Zveshuwa vhiki taakauya neshamwari yake
nemotobheki yavo. Nanzi tiwe yatisangane pamunokwira makombi tirikuti kusvikira ipapo. Saka ndakatofunga kuti vamwe vanhu vatoya nelati yekuti basa rekutanga. Ndabira nemari yangu kwanza kuti ndibira kusvika ndakawaona varipo ndikati baba ari kuti ndichibvunza baba wapikita mashawa. Baba wapikita mashawa kanzano baba asara kumba asibira ndituma ndizvi. Akutuma zvokuti futi manje nditova vanhu vaya kubasa kanzi kwete. Pagare nhasi hatina kuya kubasa vaati ari kukumbira kuti pamari yamuinayo mundibatsire kuti dai zvinosiya ndamboita kumba kunoita kuti vanodzoka kumba pandinouya kwako ndichimboita 1 week ndikoko ndinenge ndasiya ndagadzisa zvinhu ndikuona kuti zvinozondizorera mumashure. Ati kuti pasina chinozonesa nzi hapana pazvese tinonyorerana pasi chokwadi patangoita saizvozvo vangamupa mari paaita patapana mazuva kuri kuya. Saka mawiri anoti munoyashingana pazuva riri pedyo ndakangoti wanga rumboda chito towawe kubasa. Ndakazoona mazuva aya abva apfurikidza kusvika ini ndazototera kuti inga vanhu vasisiri kuya kubasa kuno. Ndakasvika ndikaona baba ndikati ndateera akaendabvunga itofunga pamwe ndayakuvabhadhira imwe mari. Ndikati ndateera ndichitonaka kuti mazuva apfurikidza ndakakupai mari muchituma mukomana. Saka mazuva apfurikidza hanzi no mukomana ina hana kumutuma. Pakatotanga kuti pano patoshata handina kutuma mukomana vanhu ndezvemumusoro make anetseregati mudaidzi angatoropa ziva kwakola vaangopinda vatobvunzwa nababa wake iyo runzwa mukomana baba wati makasvika kumba kwavo mukapinda zvemari zvakafamba sei kanzi ashuwa ndakapinda mari ndakapinda zvausina kusvika uchindiudza iri kupi mari yacho kanzi mudhara haungandibvunzi zvakadaro kana undibvunza kuti mari inodyiwa sei inochengetwa sei. Ndakwana baba vangototorona zvavakutoshuwa kuti ndoita sei. Victor vangopinda kemukati memba ndakasara ndatarana nababa ndati zvino baba honai mamire zvaita zvichaita here kuti muchagona here kushanda mese muchida kanzi pana unogara kati right kuti tidimbure nyaya imimi baba hazviite here kuti mundiitira hangu basa iri kana rapera basa pane mari yasara neii makatora iyi ini ndozoona ndopedzesa mari yacho kuti mupedze basa basa rinogona kuita ndikati saka chiita ikatodi ndongoramba ndichingobasa zvakadai ndozopedzera nayo mashure mimadi mvura yangu yaita ndikanzi ndinoita but ndoda $400 iwa baba yei futi ndikanzi ndoda kutenga rampamu ndakaona imwe rampamu nyarumbuna ndikati zvimaingoti munogadzira iyo zvitaya kutenga imwe futi ndimautara ndichazvikwanisi inini kuti mautara nyaya dzimweni hachazvikwanisi ndikada kuti nditeedza kuti nditore $400 ndichitanga chidai ichapfuura kana patakabvumirana pa1.2 saka zvitorina netibva tatomisa urongwa zvitorina netibuda hangu magwagwa iyi nyaya ndautokanzura ndamati kubva irozvi so ini ndautotanga mutotanga kugadzira mari yangu mundidzosere $340 hanzi ndikati hazvitorina zvimautaizva ndichazvigoni hanzi ahora bandachienda pana Victor wacho mwanakomana wake ndikati mukoma muri kufunga sei nemari yamakatora ikanzi ine basa rinogona kukuitira ndikati zvandinoda izvozvo saka ashamisa chinoda kutanga rini kanzi chinyanya kundimisa mapombi ndoda mapombi masaizi 42 mm anokwana kuita 18 meters. Ndikaona iyayo basa rinobva rafamba zvakanaka ndikati ora saka achiye mari hapana yokuti nditenge mapombi aya ndikati aiwa handei anooneka kuti kanzi kunochidhirwa taenda kunochidhirwa tasvika taona mapombi ema 3 meters akatenga ari 6 vati pa 18 meters dzedu kanzi andida nemajoiners acho kuti zvifambe ndoda kuine cutting disc nemalodzi vese vakatenga vasvika kuita pa $97 apa kana vafamba vakapinda patransport akangopa $1 kubhadhana zvakangopera $100 ngati handitoazvona kuti mari yakawanda zvona vakasvika panzvimbo yangada kuti agadzire namangondo zvakatazviburutsa paya ndinoda kuti zvitoitwe izvozvi nhasi hapana chinotora ngobati vatatoenda totanga basa ngati unenge waguma vakangosvika panzvimbo yakanzi magetsi hapana ngati saka magetsi pasina mukufungidzwa kuti angariri kanzi magetsi anogona kuya pakati pausiku kana kuti mangwana bhozi tuzvari kuti akaenda ngati manje nini achagona kuti ndimire zvakadai soba iyo Victor mona wochisara woita basa rako iri zvinhu zvese taunganidza pachine chimwe chashora kanzi wochisara woita basa iri kanzi alright ne mari yetransport iwe kanga wapedza mangwana wopinda kana zvaita mangwana kana sura mangwana wangu wachinodifonera wopinda mukombi inosvika pamaraini zvese wakuziva lodhi kanzi zvese hapana chinonesa anangomusira paya pandabuda panangori pandaenda kuona mazuva apfurikidza futi munhu hapana kana kufona kuti zviri kufamba sei kana kudii ndadzokazve kutera kusvika ndakasvika zvikomba pana baba ndatera mukomana pasina zviri kufamba zvikanzi masimbi ese wakanga watenga wachiisa mukomana akatopedza takura wani achitengesa hapasisina kana wani saka kana zvakutondishupa kuti zvoitwa sei ndikati
saka manje ndozviita sei saka ndakwenda ngukudisika nyaya idi ifamba yo panokanza ano namtara pita ndakwenda kupolisi ndipedzi nyaya ifamba yakanza akweta aiwa hano ndiri nogadzisira nyaya yenyu hapana chinombonesa vantu nezvimwe zvanogona kuita ngati aiwa iwe nyaya dzemvura dzingatitodzise bhozi kuguma kwacho unoona kuti hakuna kwadzichasvika zvatanga futi kuna baba kuti kunesa ngatitodzikanzireni pakatopera zvemvura chigani plani kuti mari yangu idzoka kanza alright saka chindirongera kuti mari yacho inodzoka ino unozofambisa sei kuda kubhadhara nenguva yakadini kanza achagona kuzodini ndakupa mwedzi miri kubva ipapo pataverengera yanga atova 2025 kanza mwedzi miri August musi wa9 August nongoti ndobva ndapedza kubhadhara mari yako kusvika zuva iroro ra9 August 2025 hapana kana senda randakaona ndichingofambira every now and again kusvika ndazoneta kusvika ndazotora matani ekuti ari no rega nditoende kuna sabhuku ndamutaura kuti ndo nyaya ndiinayo sabhuku zvasvikaondisapaedhinen vangosvika kati inenge nyaya yarebesa ende ihombe ndakuikwidzawo makata mberi ndokuya kwandaita bada rero ari muchipatara akatanga kurwara rini ane 3 weeks hamusi dokta nekuti makutotaura kuti ndofunga tabudzwa mangwani ndii makambomupa mubhedhe munogadzira mapambo iri munogadzira mapambo marampambo munogadzira muchitengesa tinotoenda kustora unogadzira muistora okay saka iyi makabhadharwa makainstole ngati aiti tapuwa 400 300 takabva tatora betiri ratanga tina tikavaratiza tikachiti bambo ukasvika mustoro munhu akanditengesa fertilizer wokurakidza fertilizer yakatengwa kare kuti imwe fertilizer yatikutengesa ndiyo fertilizer yatikutengesa hauna izvawaita pa because fertilizer wakatengesa saka nauri kunditaura kuti iwewe wakawarakidza material yongo inani hati imaterial saka material wango inani saka chakakutadzisa kugadzira chii takagadzira pakuchiti takufoneresa chirema mbana ndiyo paakaenda ngeri kwesei muzona asi bambo ndabvunza mubvunzo ndati makagadzira here takagadzira mukati makagadzira saka kuuya kwemwana wenyu nekuseri zvinei nekuenda koinstola pambo ndo pakaita kuti mari yataida yekuti tichitora titenge magedhako angasoka ndobva kuti ungarini wakatuma mwana ndina kumutuma mazona zvachidaro vasachirera manje muchidzirai ndafunga kuti mwakatuma mwana kutobvisa napa kunga inini ndakataisa basa saka maida kutitorera basa ndati kutoti tikubatsira zvikurudzi kudini kupera zvinhu mumwe wakatifateza asi izvembamo kana makutaura nyaya yekuti mamuda kubatsira mwana wenyu anditi it means kuti hamumo munyaya akatora mari yemurume uyu akaadvertisa paredio kuti ndokugadzira marampamo ndiani mwana wenyu anditi which means contract yanga iri yani yanga iri mwana saka imi mapinda papi takuchigadzira pambi bambo kugadzira pambo hazvina basa tati contract yakaadvertisa muredhiyo kuti ndogadzira marampamo achibva aaprochwa nabambo avo kuti ndoda rampamo ndiani ndivictor mwana wenyu victor mwana wenyu unogadzira mapambo eri bambo victor mwana wenyu unogadzira mapambo eri unogadzira
wakambogadzira ya tingati wakagadzira ya yemuzamo wokupfundira uniform MP bambo wakagadzira yani matiwanzira super wakagadzira imwe yakagadzira kuti ngani imwe yakandokufita kuponda ndatanga bambo haisati ndambona munhu kuti akaita kabasa tumapisi jobu twiri wakutoadvertisa neparedio ndogona kugadzira mapambu hamugadziri mapambu because kana musina mari yekutenga material basa iro harisi renyu muri vana kiya vanorarama nekubira vanhu mazwa here bambo iwe ndiye akatoita izwai pambu ndati dai mamusina chekuita nepambu iyi munodai musina kumira apa baba kumira kwamakaita pamberi pangu timinzi mune chekuita nekuba kwakaita mwana wenyu mari yemunhu achinyepa kuti anogadzira mapambu apo handirambi mukati hamurambi mabvuma muruzwa ndati mukati hatirambi pakatambirwa mari ndati pakatambirwa mari aiwa mati muruzwere dzokeredza alright izwai pamuzvatiudzaudzauta musazvipinze munyaya isinei nani nemi kana musimo mukati menyaya mambo ini mukati menyaya handidii handimo mwana ndiye ane nyaya asi kumira kwenyu apa kwandirakidza nechiwindi chenyuka nenharo dzenyuka dzaandirakidza kuti imimi nemwana wenyu mune rimwero muri makoneni imimi nemwana wenyu muri makonmen muri zvivharo ende dai mamusingazivi nenyaya yemwana wenyu munodai musina kuzosumuka neuyu muchizoenda kotenga mapaipi nechii zvese mucontract isiri yenyu kana contract yanga isiri yenyu makazosumuka neuyu sei kotenga mapaipi nechii kunyanga hatina kuenda tese makaenda nemwana wenyu handiti saka nawakaenda nemwana wavo mabva nemwana wavo madii wanga wawese nani mwana akazotengesa mwana akatengesa sei zvinhu zvemunhu muripo vakati iwe chimira kudini kupedzisa pambu iyi ndaakugadzirwa nani namwana imba maona zvinhu zviri kutengeswa makasiya sei mwana achitengesa zvinhu zvebasa vakatoba izwai babo wana wakuru wavanoita matsotsi zira renyu handii matsotsi ndakubvunzai kuti muridze contract ndiani mukati mwana handiti iyo zvinhu makutanga kutaura kuti uyu akazonditi iwe vaagadzireva chiregera mwana agadzire zviurevei hati zviri kureva kuti chicontract ndiani kana akazokuti imimi chiregerai kugadzira regai mwana adi agadzire saka it means kuti angangotanga ari muridzi wecontract ndiani saka uyai kumisireika imi musina contract naye paakati patakati mapasi ese epambi nawo patakati kujoinisa tajoinisa manje pandakata kuchiti uyu ndisina kuziva kuti aende kopuwa mari ava ndobva vachiti
ndakuifonera kuti pakuda mari neta mama wati pauda mari yemagefa mari 200 ndiani aitaura kuti pauda 200 aitaura pauda 200 ndiani ndii ndakafona muchitaurirani nditaura pacontract si yenyu ndaitibatsira mwana Company gani mbele? kwanza shimbizi mwana ndio akadvertise Asi jendi wenje, handi yenye meze. aiwa zizwe papo ini ndikuona pandikubvunzira ndiri kubvunza kuti imimi kana maane simba rekufonera munhu kuti pari kudiwa $200 handiti yekuti zvinhu zvichiitwa nodii kupera handiti it means mune kamwe kasimba kamuina kumukambani handiti and on top of that munozwa mataura kuti mwana akazoita zvechitsotsi kuenda kuseri kunotora mari ko munoti akaita chitsotsi seiko pakambani yake nenge ndiye fanongotora mari aida kusuma isaani imimi kana muri kuti kambani ndeye mwana maakumira vamudazi mwana akaita chitsotsi chekuti akatora mari kuseri ega andika maakupedza kuti kambani ndeyake saka kana kambani iri yakeka aida kutorera ani munhu akotora mari imari yake yari kutora saka aida kutaura ani anoshandisa mapaitogadzira izwai bambo munhu ukarenda paworkshop yemunhu hazvirevi kuti mota yacho yaunogadzira paworkshop ipapo unofanira kosuma muridzi wegaraji muridzi wegaraji chako irendi noti basa riri kuitwa ipapo chako ichi zvokuti waunatoziva kuti mota yapinda yabhadharwa here kana kuti haina kubhadharwa unei nazvo pakambanisi yako izwai bamba makahyewa iri mari yemurume bambo ndati handisazve kuti magadzira pamba zvinogadzira pamba ndati mari yakapinda mumba menyu nemwana wenyu yemurume uyu makadyawo here kana sendi ndiyo akatotenga pambu yakadzisa pambu ichipolisa mina right makatambidzani 300 sumukai mutauri makatambidzani 300 ndi makatambira 300 aikuti andisazva vhite kumba ndi makatambira ne 300 ndi makatambira saka muti hamunaomboyakana imimi ndi zvamakazoita nabhita kuseri hatinei nazvo munhu akatambira 300 uri munhu ndiyo akamirako ndiyo akatambira 300 akatambira 300 ndimere saka uyu kana akuda 300 yake bheki anobvunza ani saka 300 yake iri 300 yake iri ipi takaita pambu iripo Munhu uriapo. vakazotumisawo asisu takazokontinya kupedzisa pambu aiwa muri kontinya sei kwazimira iwo kontinya uri kontinyireyo muridzi wechiri wati mira point yanga yakunge kuti todi imimi maifanira kunga mauta nyaya yenyu yanga yekuti muri kukontinya nenyaya yekuti mamunhu ukapedza kugadzira pamba movha matengesa wanga uda kuchitotengesa pambu iyoyo kuti wakwanise kudzorera uyu mari yako zvino pambu iripo iyi iripo pambu iri munoita mari toti pambu munoita mari 1200 pambu wakakupai mari 300 wakupai 300 saka mama wakundira kugadzira pambu yechiko imapewa 300 pa 1200 tiri kutogadzira avo vantimisazvo akati ndakugadzirwa na 50 kuti anga atora mari Saka mari madzosera mari. Muchadzosera mari kana makata. zvezvo
because Is why Bambo is not about mutani murumo into ndabvusira mari. Mari Ndio yakagadzira pamwe. 2024 July musi wa 3 July 2024 hamumiri pamberi pamuchita zvinozozera mari. We are talking of 2 years now. It's more than 2 years. Mutu ana zvinozozera mari. It's more than 2 years. Murumira ufa kwake. Murumira utafi. Ndio zaro. Murumira ufa kwake zviro. Mari tunokuronga kuchitora mswati kwenye. Kutosa mswati kwenda. Ili mari. Apakazi Maria. Ndio kusira mari. Wakati 350. Rozali. 350. Ime mutengeza pambu 1200. Itori more than 600. Saka total ya makatora baba nemwana kumunhu imani. Total ngati? Baba nemwana total ya makatora kumunhu imari. Ndakatambidzwa 300. Victor akatambidzwa mari. Akaenda akapuwa 600. Babo. Total wa mari yamakapawo nemari. Victor ndakampa 700 because ndakatampa 600 watazi ndakatenga material yakazotengesa ikaita $100 kutakurisa pamwe chete paita 700 plus iyi yaita $1040. Mudozoza lini? Mumira. Babao usachirera wani mapepa awanyerera mabusiness lawo. Saka Victor anakuya ku Anthony Samuel yake $700 akatombo dawo ina kumuna. Mutu wali 12 na answer the questions I want Victor dai. Mwacho dai. Saka baba ndiye anakusitu Victor. Saka baba sachirera ne kulozo ku mapepa acho expenditure wakaita ni sasa awaitotunyora masaka aitenga mijiri wana kwa basa chira. Zakari Chanduda watu wa baba wa understand. Isuku kutoa wakati kwa hatifani munga tumbotawa. Zvakuita nemiba. Kuba kusaya kubasa because the market is a criminal offense. Iri a criminal offense dare rinoira riiti ma criminal issues. Munenya fraud. You defrauded this man of his hard-earned cash $1,000. Muchinyepera munhu kuti munokwanisa kugadzira mapamu. Ini ndikagadzira mapamu. Iyo kachi Chamblex chamuri Chamblex. Is it a registered company? Irregistered. Kubi. Sorry. Makaregister ku. Kwetu tinini ile ngeba sasa. Aiwa. Ipindura lindo lulile. Irregistered kupi? Bambo. Munhu bambo mukatotoka mwana wenyu Victor tozvipatara nani. Ndani mimi muri babaka. Mukatirakidza ka element ke utsotsi ka. Kechikiribidika imuri bibaba wacho. Saka wana wacho vanozodini manje. Nalutedzera izvo mungu ichi. No. Imimi zvatakuita manje. Imimi chiti mari yemurumo 300 yamuti ndiyo makabata. Ndiyo yamudzosera. Chinde mudzosera mari musi wa 30 August. Mama ti 20 20 mudzosera 300. Kuna Victor. Endai kumapurisa mumangari nyaya iyoyo kuti makabirwa mari yenyu naVictor nababa wake is witness wakandinyepera kuti vanogadzira mapambu iwo vasikagadziri mapambu ndokubva ndavapa mari yangu kubva gore ra 2024 kusvika izvozvi 2026 havasi kunditorera chii mari yangu. Chandinoziva ndechekuti kana yauko yakuwekwa futi ne 10% interest per annum
pamari yemunhu yamunenge muchitase muchigara naye, asi checriminal offense. Baba nemwana imbavha, mafraudsters. Kana yanyaya yefraud yakuda mapurisa, endai mumangari nyaya kumapurisa. Munditaurira musi weMonday kuti manyaya maripota kunyanga. Ndira kutozwa kuti case number yapinda, mbavha dzabatwa, mutemo uite basa ravo. Musi wa20 ndainge yambodzoka, ndo zvinozoita kuti Majesty mukazosvika mukamutaurirawo kuti ndandadzosa 300 yangu inini yanga yasara 700, pamwe mukazozwirwawo tsitsi. Chatiri kuda kuti munhu mari yake idzoka. Mbavha munyika especially dziri dzechikuru hadzidiwi basa. Handizvo? Saka musi wa20 300 anofanira kunge aidzosa, asi musi weMonday ndokuda report yekumapurisa, maripota mapurisa kuti ndakabirwa mari yangu naVictor nababa wake as witness, vachindinyepera kuti vanogadzira marampam. Munogadzira nemetiro ipi? Munogadzira nemetiro simbi dzakakasiyana? Mama 4 by mira imja. Munogadzira nechi? Mama 4 mm plate. 4 mm chi? Cylinder. 4 mm chi? Cylinder. 4 mm cylinder. Munonama Ne ake. Gauge chi? Magauge anosiyana siyana. Nditauri magauge anosiyana siyana. Because pari kushanda pump, because mashanda ndarampamp. Rampamp inoshanda sei? Mvura inesimba yakasiyana. Yes, inoshandisa chi? Inoshandisa granite. Inoshandisa granite. Handisi chinotena pump chi? Haiteni inoita kuti inoshandisa kanonzi kabucket pump. Kane kari kunze kanoshandisa suction. Kuti rakati handizvo? Isuction mazwa bambo. Saka musanyepera vanhu vauti munogadzira marampamp. Zviro kwazvo bambo mazvizwa. Musaite engineering dzeseri kwemapoto mubira vanhu mari dzavo. Those things hachisi chinhu chokungoti unongoti unogadzira, because the only thing chinoaffecta rampamp chi hachina marepairs ba. Handizvo? ine marepairs. Marepairs ari panenge akonzerwa nechi? Neabrasion. Abrasion ichikonzerwa nechi? Neivhu. The reason why ivhu risingabvumi kupinda murampamp ndo rinouraya chii? Rampamp. Dzinoisa mafuta. Ndozvakafanira kuti saka mafuta aomesa basa rao ndiri Okubata ivhu kuti risadi nemarapu. asi chinonyanya kukwadza rampamp chii? Izvezvo. Saka uri ndiunyepa sei? Saka tinoisa piti kuti jecha andika munoisa pondi kuti mvura ichibva uku kwainochingwa isadza ipondi kana kuti jemu muva madirecta mvura kuenda paponda. Handiti mvura yobuda mupondi, andika mune rampamp inenge iri kuzasi, mvura ichibva kupondi ichidzika. isati direct mudziwa. Kudziwa uko ndiko maisa kana mavhara maisa wiye. Handiti yekuholda chii? Mvura. Maholda mvura mochisa pipe inobva kupi? Ikoko. Handika yoya yobira muchii? Mupondi. Mureservoir tank. Yes, yo reservoir topende kutaura. Yobira muchii? Mureservoir. Yozobva mureservoir yobva yachidzika papamp. Handiti saka pamp inenge ichi ndokupomba kwainenge iita sei? Ikako kainge kachipomba ikako ndokabucket pump. All right, Baba, thank you. And endai motezo tataura.